Une problème. Je vous la umbereka. Gati, bona tsi. Nasi ngari menya so explain that so zotenga chi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Send Kuruda Mateus. Mateus andiga ni jecha. Then if you didn't have a wasara jingan. Cement. Didn't have 3,000. All right. Saka chi still since pain is dinner. Oh, eh. Saka pa ma bucket. Na ifunga ati ma bucket e paint. Ndio tuzoshalisa pa din. Saka pa nasiga let it roll around. Boss Maria she zvinhu zvekustend ndandatota se ndandatota taku na inzwaka Maria kustend ndandatoisa pakanaka ukona saka chi inini kupend ndokwatoto kwansera se kutoenda but pend yacho manje iwa hapana kunoziva kuno kusandiruda kubvunza kababa tindini kuti kwatinoona pend inotengeka nemutengo wakanaka ndekupi country pens country pens number dzavo ndo idzi mira tokwanisa kuti wafunira tapa musora. Vanayo, makalazi ese chichichi but manje problem ah but still boys mtown vanowani vane ma office futi kubeve dear number tinadzo saka tofone vanotosvika ko baba tindi toita se but ngati chitongofona tichienda hona ma bucket achatenga apa ngati chiite zvemanepo nechichichi hona manje rumongo nofuna aiwa ndo kudira chete ah chitondida